Shona and English. Which one is romantic? Let's see. So when will you marry me? You know I love you, right? Unoziva ndinokuda antika. Unoziva ndinokuda antika. Yes, I've been thinking about you. Wongu, ndanga ndichikufunga. Wongu, ndanga ndichikufunga. I love you to death. Ndichakuda kusvika murufu. Ndichakuda kusvika murufu. I will do the same. I will do the same. Ndichaita saizvozvo. Ndichaita saizvozvo.